Sekuru wangu vakawairwa mudzimai. Madzimai azere sure kwangu uku. Aurairwa munhu. Kuti ndikuratidze chokwadi. Pamukomana akaita izvizvi. Tikada kunangana naye. Atimunzwi Lord. Amen. Vapfana vangu. Nanda mukoma wangu. Chimboya apa unakuone. Vazukuru vangu uyai. Ndoda kuradza ingoro. Iri kwa Makunga. Azvinzwa. Ndoda kutaura chokwadi. Ndoda kuti mundiudze. Uyai makanyarara. Uyai makanyarara. Uyai apa. Uyai apa makanyarara. Ine kupedzera nguva. Ndoda kuti muone varume vari pano. Yokwa Makunga. Tikabatana isusu. Tikada kuenda kwa Moyo. Hapana chinosara. Mukunzwisisa. Tikada kuenda kunonzi kwanu. Kwa Ponde uku. Muri kwa Ponde ndoiziva. Tinosata clear ground. Zveshuwa kutaura chokwadi chaiko. Chimbomirai varume. Siyanai nevanhu kwa Makunga. Hapana munhu amoziva akamborwa nemunhu. Hatina kamborwa nemunhu. Kana one day. Musabate vanhu ava. Nekuti zvikadzokorodzeka kaizvi. Topisa magemenzi. Mazviona. Ndizvinzwe kuti kwai pakarohwa munhu pano. Ndozvitaura pasocial media. Ndizvinzwe kuti kwa Makunga kwakarohwa munhu case 2. Ndenda kundikana uko. Zita kunonzi Polite Makunga. Mirai varume. Mazviwa. Mirai kutaura chokwadi chako mirai. Sori nekupedzera nguva vabereki. Bandisingakaka mukutenda ungarai paso mama. Mine fungwa yekulipirana nditika musatore munhu kumochari. Musandinyadzise izvozvo ndakuda kudonha nemaspichi amuri kupa. Ndakutoda kudonha saka newe ndapedza zvangu ndaida kuenderera mberi nemaviri matatu ndaakoniwa. Madzimai manga muchinzimba muchiramba. Makunzimira moti ndokunyudza mudhamu chikuti chinyararai. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Mananya kuzemba mwananya kuzemba mwananya kuzemba mwananya kuzemba mwananya kuzemba mwananya kuzemba mwananya kuzemba
barira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba. Bao arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba. Arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba. Mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, oh arira mwana Nyakusemba, mwana Nyakusemba, arira mwana Nyakusemba, mwana muri Zimbabwe tiri kusangana tiri kuno ku mapu ku Gokwe kwa Chief Njelele kune mkomana anonziye Justin Makunga akapondwa musuwe Christmas akaba aitwa kafira kwake vasika kuyedza kare musoro make kuzorarama akachekwa ipapo musi wa 26 akasiwa matumbu ari panze uyo zvakare zvakaipisisa kuti azochengetwa asati asvika akuenda kunochengetwa asi zvakaitika hama dzemusi dzakamutora ndobva dzaenda naye kunomusiya bhokisi rake pamusoro pevanhu kubva kuswera nedzuro vakarisiya kwakunovira rikarara riripo rikaswera riripo pakazove nekutaurirana zvakainvolva masabhuku pamwechete nachifi wekunoku vachiti aiwa endai munoviga mutumbu wemunhu mozotaurirana mushure mekunge maviga vahama dzaJustin dzakati hazviite izvozvo kusvika tapuhwa chimuti vakazourirana kuti tiri kuda mombe dzinokwana kuita idzo 20 kune vanhu mafamilies maviri akaponda munhu wachona imwe family yakabvuma kubvisa mombe mbiri dzekubatisa pamombe idzodzo dzekanga dzichidiwa pa 10 pafamily yega yega nekudaro vakapuwa zvibatiso zvemombe mbiri izvezvi tiri panapa Justin akuenda achinochengetwa tichakupaiwo zvekare mainterviews achange achiita nehama neshamwari pamwe nemaspeeches achanga achiitwa tiri kuno kumapa kuGokwe zita nozovesa tafungana simbi yebasa tiri kunoku parufu rwomukomana Justin Makunga
ngatifurire mberi neprocession iri kuitwa iye zvinezvi. Tinoda kukumbira kuti musheyewo linki iroro muchirisa kune vamwe kuzvikuru sei hama dzemuvi. Tiri kukumbira kuti musheye linki iroro kuti muone live zviri kuitika tiri kuno kuGokwe pamwechete natatenda watinaye Tatenda Mapiri ari pakamera ari kuita kuti muone funeral procession iyo live. Mukomana apo anga ane makore 30 ekuberekwa. Ngationei zviri kuitika pano pafuneral. Tinotenda. Toimba ipi bobobo. Oh mwana Nyakuzemba arira mwana Nyakuzemba, mwana Nyakuzemba, mwana Nyakuzemba, mwana Nyakuzemba.
Pamsoroi. Ngatinyarare vabereki. Madzimai manga muchinzimba muchiramba. Makunzimira moti ndokunyudza mudhamu chikuti chinyararai. Mada ndinyudza mudhamu nchiti nyararai. Right, takutaura vatauri vedu vaya vatambotaura. Ndichataura vaviri kuitira wechitu wacho anenge achiziva kuti ndiri kutevera handi ndizvo. Totangana baba vemusha, baba Traifini vachitevegwa namai Chipengo nekuzasi kugokwe kwane Mangwe. Saka ngatitere mashoko kubva kuna baba vemusha. Uya mtore Mike. Pamsoroi. Pamsoroi. Chekutanga mungaone kumira kudai handisi kugona kumira nekuda kwekushungurudzika pamusoro pemuranda komana adai kuvata apa. Ndinoziva kuti panguva nemisi chero bhaibheri chairo rinotaura kuti mabasa ako anokutevera. Uye mukabvura kuna Muparidzi 3 inodzoka yoti chimwe nechimwe chakatarirwa nguva yacho naMwari. Jasi akaita nguva yakanzi makorokoto panyika, akasvika panguva yekuti achazonzi nedzoi chikonzero rukubvute rwake rwakanga rwatoita dhipozi kuenda panzvimbo yevhu. Saka zvinochizvibvunza hama mudikano paugere ipapo kuti uri umwe waJasi here, uchawana ungano yakaita seyaita Jasi here nhasi pahumwe yake. Here shoko randakuda kutaura, ndakuda kuti ndiende pane musoro wenyaya. Varandakadzi tichivatora kana kuti tichifimbana, yaive nhau yekuti ndikarwara hama dzangu dzinosvika dzobvunza kuti urwere hwambotanga sei. Asi nhasi unora kuita sebhizimisi rekuti kune vakamirira kutanha dzisati dziri dzavo, uye vakatanhigwa dzavo vakuchema. Asi kusiri kuchema kunenge kwatinako pane muranda rumewe. Tarwadziwa kwokuti zivai hama dzangu kuti panyika pano pana anokuda pana asingakudi. Pakuti tiuye ticheme nhamo iyi tiri pachimwe chete, tinoti kuna mambo njerere, tinoti kune mapurisa asingazivi kuti kunovhiwa. Regai tione kana ivo baba vari kumusoro kudenga vachitendera izvi. Ndiri kuti chenjerera nzira yako hama mudikano. Vanochema vachanyarara, asi iwe nemufaro wako ndiri kuti tarasikigwa nekuda kwenyaya yebanga ichibva panhau yechinhu inonzi mukadzi. Saka ndiri kuti vakadzi zvidzorei, varume zvidzorei. Nendari yokuti hakuna unogona. Ini ndakamira kudai, ndinotoviwo ndiri panzira yekuchema kuti nhai veduwe tichikura tinambozviona muno. Uye ndoda kutenda vana baba vana mai vabva nzvimbo dzakatipoteredza, naivo vashandi vehurumende vadai kuti kutawo panzvimbo ino kuzoti demba nekuti nyaradza pamusoro pechitiko chatasangana nacho. Mufungeka deno zvaita sekufunga kwangu ngakuve kutanga nekuguma, nekuti tichikura hatinambozviona isi kuti tinogwira vakadzi vakangopwizhizha nyika yose. Saka uya azokoshei. Chiregai ndipedzise ndichiti uya wamauraira Jasi wasara panyika chifarai mupembere neraJesu. Amen. Totenda mashoko abva kuna baba vemufi.
Mai Chipengo ndokumbira kuti pandenge ndataura kuti nhingi ndiye ari kutevera ka tiri kushandisa ichi chandakabata ichi munenge muchifamba muchiuya murambidza right vachiuya Mai Chipengo ima muzidzi ndo Mai Chipengo vekwane mangu pamusoro ivana baba nana mai tarichiziva kuti mama muchitarisira kubva kwane mangwe sezvisinei nemangwe inogara kugara iri munharaunda menyu kuratidza kuti nemangwe nesu tiri chinhu chimwe chete. Amen. Vama muchitarisira ndini wacho pamusoro imadzishe makanzela masabhuku vana mai nana baba dambudziko rataunganira pano tingoriona tese kuti dambudziko risina gadziriro risina tariro seso hanzi chimwe nechimwe chine muparidzi chine nguva yacho muna muparidzi munabva pano naizvozvo ndinoti ini mai vako jasi ndiri kukuchema netariro justice zvinoreva chokwadi justice iwe ndo unoziva kune nyaya yako justice iwe ndo unoziva chakakuwira isu tatisina tariro nezvakakurwisa zvese ndinoti zorora muri nyararo ndini mai vako. Amen. Totenda iko zvino tokumbirawo sekuru vemufi sekuru vabhigi vachiuya pano pandiri tongoita tichihafura zvimwe zvacho ndatizivisa zvakawanda. Zvanzi mombe kudhibha chipiri hadzichamiri kudhibha chipiri chega chega kusvika muna Machi. Vabhigi vachiuya pamusoro iyi ndinotenda mambo kansela madzisabhuku nehumwe utungamiri hwese tichisvika kuvashandi vehurumende. Indinokutendai zvikuru vana baba nana mai majaya nemhandara pakusangana kwataitwa pakudaidzwa kwerufu rwemukomana uyu. Ifiro iyi yagara iri yake sokuti isu hatina chatinoziva panyika. Agara achizofa akanyorerwa kunzi achafa nenzira iyoyi. Saka ndinokumbirawo madzisawira musumuke muonekwewo neve broadcast. Ndinotenda pamusoro ndinotenda vashandi vabva kubroadcast ava madzisawira ndivo vakabata mweya wangu pakurarama nepakufa ndo vanondichengeta. Vana vangu ava vanhu ndakawana varipo, imi makazozvarwa makavawana varipo, takavasiyirwa nemadzitateguru. Saka naizvozvo vanhu ivava musati vakasiyiwa nevakafa seri neseri. Saka ndinokumbirai vana vangu kuti mukudze vanhu ava. Garai pasi vana Sawira. Ndine pamusoro iyi kuti ndinzi sekuru vakadai nezera rino randiri. Ndine madzikoma angu ane mhuri yavakandisiyira inini ndiri pakuzofawo, asi vakandisiya ndikasara nemhuri yandinayo pano yana bhudhi vangu vaigona kudarika 6 vaive mberi kwangu. Saka ndiri kuda kuti vana ivavo vandakatarira inini vandofanirwa kurarama ndiri mavari kusvika ndazofa ndo vachandichengeta, vasumukewo muvaone. Saka ndinotenda ndiyo mhuri yandakasiyirwa nemadzikoma iyi kuti ndinge ndakatarisana nayo
pakurarama kwandiri kuita ndiri mumwe chete mavari, ndinotenda ivo nokuti ndo vakutonditarira kuti sekuru vakura tichaiteiwo pavari. Garai pasi henyu vanavo. Tichifambira mberi iko zvino takuda Gogo Maivongi. Gogo Maivongi vachazotevegwa naBaba Shalo. Dare ragara rakudzwa, madzishe masabhuku vese, utungamiriri hwese, neniwo ndinokukudzai. Ndinotenda zvikuru vanhu vauya kuzondibetsera kuchengeta muzukuru wangu Justice. Ndinovatenda zvikuru vana ava, zvikuru sei vanokwa Munyongwa. Ini ndandisina pfungwa yekuti vangaita izvi. Vana ava vatove nemavhiki maviri vakangoungana, ende nevamwe vagari vemuno Munyongwa nevamwe vakabva kure kwaNemangwe vanongove pano vakarinda rufuru. Ini ndinozvitenda izvi handisati ndazviona nenowo kuchembera kudai kusvikira ndisvike zero rino randiri, handisati ndazviona zvaitirwa muzukuru wangu Justice. Kufa kwakangosiyana siyana, saka kwakanzi hatizivi kuti tichafa sei, tichafira papi, tichaita sei. Saka ndizvozvi zvaita muzukuru wangu. Saka ndinoti kuvagari vomaMunyongwa nevazukuru vangu vokwa Munyongwa, Mwari ngaakuitirei zvakanaka, uye Mwari aramba achikupai rudo. Nehanzvadzi dzenyu makangobatana, nehanzvadzi komana makangobatana nevasikana. Saka ini ndinozvitenda, ndazviyemura chaizvo. Ini ndini ndinonzi Mai Justine, mai vemukomana uyu akarara uko, ndove vano mwana uyu. Ini ndini mai vacho. Ndinotenda zvikuru, ndarwadziwa hangu newe Justice kufa kwawaita, asi Mwari ndo vanoziva zvinoitika. Ndatenda hangu. Ndiri pano ndoda kukutendai mose. Ndoda kutenda zvikuru nenguva yatakatora takatarisana nerufuru. Ndanga ndisingafungiri kuti panguva huru yakadai muchasvika nhasi muripo makamirira zuva iri rekuzosvikira tachengetedza mukomana uyu. Zvinorwadza hama dzangu. Mukomana uyu wamuri kuona uyu ndiye anga ari baba vangu. Ndisingareve kuti vaBig Shumba havasi baba vangu. Baba vangu vanda ndichikwanisa kuudza zvinondinetsa, kana kuti mutwini wangu. Kana chero ndarohwa nemurume handikwanisi kutaurira vaBig Shumba kuti baba ndarohwa. Ndanichikwanisa kushiyana Jasi. Jasi ndarohwa. Jasi ndasangana nedambudziko. Jasi ondiudza zvekuita. Jasi ondibatsira. Hama dzangu ndarwadziwa. Iyi inguva yaMwari, handina hangu zvandogona kuita. Dai ndaivewo ndine chekuita, kana kuti ndine kwekuti Jasi atize aende pakasvika nguva iyi, ndingadai ndakatora Jasi. Kunyangwe dai kwaendewa nendege, ndingadai ndakazama nepandinogona pose kuti Jasi akwirewo ndege iyoyo atize agozodzoka ondibatsirawo. Asi nekuda kwokuti handina zvandaikwanisa kuita, aiwa hama dzangu, Mwari vaita kuda kwavo. Ndinotenda. Pamusoro madzimambo edu, masabhuku, nevese vakuru vari pano, vana gogo, vana mbuya, vana sekuru, nevechidiki. Ndikurwadziwa nezvakaitika pamunin'ina wangu. Bhati ndinoti varume, chokwadi chandoda kuzivisai, hakuna munhu asina maoko, hakuna munhu asina hasha. Bhati dzidzai kuzvibata kune vechidiki. Pazvinhu zvakaita seizvizvi hatitarisiri rufu gwakadai. Kuti ndikuratidzei chokwadi, pamukomana akaita izvizvi tikada kunangana naye, hatimunzwi Lord. Vapfana vangu, nanda mukoma wangu, chimboya apa vanhu vakuonei. Vazukuru vangu huyai, ndoda kuradzai ngoro iri kwaMakunga. Azvinzwa? Ndoda kutaura chokwadi. Ndoda kuti mundiudze. Huyai makanyarara. Huyai makanyarara, huyai apa. Huyai apa makanyarara.
Sorry nekupedzerai nguva. Sorry henyu nekupedzerai nguva. Ndoda kuti muone varume vari pano vekwaMakunga. Muri kuiona here ngoro iri apa? Ngoro iri apa muri kuiona? Vamwe havapo. Tikabatana isusu tikada kuenda kwaMoyo, hapana chinosara. Mukunzwisisa? Tikada kuenda kunonzi kwanu kwaPonde uku. Muri kwaPonde ndoiziva. Tinosata clear ground. Asi nemakuriro atakaita isusu nemarairirwo atakaitwa nevabereki vedu tichikura, tatisingagoni kurwa nemunhu. Ndainzi nagogo vangu, ukarohwa dama nemunhu hapana singaziva stoko apa. Ndikarohwa dama nemunhu, muperi rimwe racho apedzise uye kumba. Munzwisisa? But hamuchazvikwanisi muno muraini. Zveshuwa kutaura chokwadi chaicho chaikoka, chimbomirai varume. Siyanai nevanhu vekwaMakunga. Hapana munhu amoziva akamborwa nemunhu, hatina kumborwa nemunhu. Kana one day musabate vanhu ava. Nekuti zvikadzokorodzeka kaizvi topisa magemenzi. Mazviona? Ndizvinzwe kuti kwai pakarohwa munhu pano. Ndozvitaura pasocial media. Ndizvinzwe kuti kwaMakunga kwakarohwa munhu case 2. Ndenda kundikana uko. Zita rangu kunonzi Polite Makunga. Mirai varume. Mazviwa? Mirai kutaura chokwadi chaiko, mirai. Sorry nekupedzerai nguva vabereki. Bandisingakanga mukutenda angarai paswa manga. Ndisingakanga mukutenda. Kune vese vaipana kuzochema nesu nezverufu gwomufana wangu. Haiwa ndinokutendai vabereki. Nekwese kwamabva, vamwe vabva kure, vamwe vabva kwakasiyana siyana. Ndinokutendai nezvamatitira. Maya kuzochemawo nesu. Tatenda. Totenda. Toteerera kubva kuna Sisi Privi. Masikati akanaka. Ndofunga dare rakudzwa kare. Ini panda kuda kutangira, ndiri kuda kupa kutenda kune vese vakagona kubata nesu kubva musi waitika chiitiko ichi. Vakanga varipo pasini kumagirosa, vakabata musindo vakakuvara. Ndine urombo, asi ndinoziva kuti maishuvira chakanaka. Zvakare ndichida kutenda vese vakazobata nesu kubva panguva iyoyo kusvikira pari nhasi tichiradzika hanzvadzi yangu. Moyo wangu une ronda guru, asi mukati meronda imomo mune kumwe kuzvibvunza kuti isu vanhu takazvimiririra chaiko senyika kana kuti seraini kana kuti semhuri kana zvinhu zvichidai tiri kuenda kupi? Vedu weka, munhu nemunhu ngaatore chidzidzo kubva kwevamwe. Munhu wese anodzidza mukuona. Saka iwo kana wazotiwo mukuraigwa watadza kuteerera, mukunzwa zvevamwe watadza kuteerera, nhasi zvaitikawo padhuze watadza futi kuona, ini hangu handizivi kuti vanhu tinenge taakudei. Handikangani kutenda madzimambo nepolisi vakauya vakatiyananisa, nekuti zvechokwadi urudhi hwakanga hwaitiwa nevanhu vekwaMoyo handizivi kuti zvaizoguma nei. Ndichida kutenda zvakare isu pachedu semhuri yekwaMakunga nechisungo chatakasunga kuti chero kukauya ani chitunha kana ava vasina kuzvininipisa hatisi kuenda kunotora. Tirambe takadaro kuti chatasunga tasunga. Ndisingakangani futi zvakare kutenda vemidhiya, nekuti vanhu ava nekuswera zuro pandakavafonera ndichiti mukomasilai pane zvinhu zvaitika kuno, asi zvinhu izvi zviri kutyisa. Ndakuda kuchizvita open iko zvino nekuda kwokutika ndakunzwa kusununguka nekuti tayanana. Panguva yacho neniwo ndaitotyawo mabhinya iwaya, nekuti ndofunga vamwe vanhu muri kuziziva kuti kune nyaya yekushurugwe yekuti munhu waigona ngofira kuti watestifya zveshuwa kuti une zvawaona kana kuti pane zvaitika. Ndakatovaudza kuti musatombotaurawo ndini ndakufonerai. Asi ndoda kuvatenda neresponse yavakandipa kuti vari pasi kubhindura uko kwavaitaura kuti vari. Vakaramba vakamira neni vachindifonera vachindibvunza zviri kuitika, vachindiudza nepavave kusvikira vazorara paJoel madeko
ndikavati aiwa vanhu nakuratidza mangwana vakaisa effort yekumukira kusvika vazobatawo nesu. Izvozvi ndinovimba kuti zvabatsira vakawanda vaonawo. Ende zvakare ndinoti kune vamwe vachasanganawo neizvi, aiwa pamberi nekutrita vanhu, nekuti kana zvinhu zvanetsa hapadi hondo, asi iyo iwei yekutrita neyekuti vanhu vauraya vapei zvavaita. Muripo wavo wavanga vashanda, saka isi tingaidii nawo? Toita kuvambunyikidza kungotora toita zvatinoda nemukoho wavo vabuda nawo mune zvavashanda. Handimazviona. Saka na zvinhu zvadai so, aiwa ndinoti jasi hanzvadzi yangu. Iwe zvaitika zvese kana kuchinzi vakafa vanoona, uri kuzviona. Kana zvakugutsa zorora murugare. Kana usina aiwazve kwedu kunonzi kwava mambo. Hazvitangiri panewe. Iri dzinza rinozikamwa rina sekuru vainunura nyika vaibatsira vanhu vakawanda. Nhasi vari kumhepo ikoko newe havakundikani kukudzosera kwawakaitiwa zvawakaitiwa. Zvidiki izvozvo kana ndakatarisa mhuri yekwedu. Ndatenda hangu nekuuya kwamaita vabereki, hama neshamwari nemadzimambo. Pamusoro iyi kubva kuzvigaro zvekumusoro kusvika kuzvigaro zvekupedzisira kusvika kuhama neshamwari dzakatiunganira pano nhasi, ndarwadziwa nerufu rwasekuru wangu Jasa rwakaguririrwa nevanhu kuvatevera kubva kumagurusa kuzovatora mumba umu. Asi yave nguva yehondo yepumasikambi ndo yaveko. Ngavachirarama kusvika nekusingaperi vatora upenyu vangu vachida kurarama sekuru wangu Jasi vaise pavari. Ndichirwadziwa futi nemashoko andanzwa kuti sekuru vangu vakaurayirwa mudzimai. Madzimai azere sure kwangu uku aurayirwe munhu. Zvandirwadza zvokuti chikava chishamiso mukati menyika. Chirudzi zvinorwadza vabereki, zvinorwadza kusvika pekupedzisira. Handina kana zvichinyi zvandingataura, munongoziva nguru yesu inorumwa nembwa. Saka inini angu ese mashoko natorerwa nevatanga kutaura. Ndarwadzika ndandinawo mashoko ekutaura asina andakafundirira. Ndichiarangarira pano pandimireka abuda vataura kare zvamanzwa. Saka muchashupeke kuti angaitaura kuti aiwa inayo andataura waya ndoti Ishe Jehovha ngavagamuchire varopafadze. Munhu akauraya sekuru avaka achararama kusvika nekusingaperi, nemukadzi waona achararama naye kusvika nekusingaperi. Chokutanga regai nditendewo masabhuku akatikomberedza abva madunhu amaturu akasiyana siyana vauya kuzondibatsira kuviga sawira wangu. Zveshuwa mafire type yerudzuro haafadzi yekuti munhu afe nguva yake isati yakwana. Chero tikada kuti tingati yanga yakwana but asi ndo makwaniro atinoziva. Toziva kuti munhu anomborwara kwete kuita zverudzugu. Chechipiri regai nditi vanhu vekwagwerengwezha kana tichirevesa kuti takabatana, ndaikumbirawo kuti ndikusiyire shoko iri. Murume anonzi Big Shumba mune laki nekuti mune mvuri, isu vamwe hatisina mvuri, imi muchiri nemvuri. Saka ngatimubate zvakanaka murume uyu. Zvaanenge ataura toziva kuti munhu haatadzi kurasika, asi ngatiregei kuita hasha dzekuti akataura kuti hapana zvataura nekuti kuda hametinge chisora kai kamuviri ameno. Asi ngatimupote timisa padhuze pedu tichiti mashoko anenge ataura tomugadzirisawo. Kana nesofu togona kurasa mashoko, iye wanogona kuti dii futi zvakare kutigadzirisawo Big Shumba. So ndaida kuti tirambe takabatana zvakare vanhu vekwagwerengwezha tirambe takadaro. Akufiwa kwagara kunofiwa but mufiro chete ndiwangotirwadza. Ndichitenda zvakare zveshuwa mashoko anga achitaurwa nevataura rufu rwane nguva rwaitika. Vanhu havana kuora moyo kuti nekuti zvakaitika zvane nguva zvaitika. Saka regai tinde mudzimba dzedu vanhu varamba vakaungana kureva kuti zvakarwadza vanhu vakawanda kuti zvamukomana afa nenzira isiriyo. So ndongutendai naizvozvo ngazvirege kuva zvepano pagwerengwezha chete, kwazvinenge zvangoitikawo ngatimhanyeyo tingobatsirana. Ndatenda hangu. Pamusoroyi masabhuku ese ari pano, pamusoroyi vanga vashandi vehurumende vari pakati pedu nevaenzi, pamusoroyi mambo wedu Anjelele. Ini ndiri pano ndakamira panapa sakansela, ndiri kurwadziwa mwadi 14 nezviitiko zvikuitika muno. Ndofunga rufu hwakafanana nehuhu ruramba huchidzokorora. Ende chikunyanya kundinetsa mukazvitaura zvinhu zvazviri kuita izvi zvikiitwa nevana vadiki. Pamasure patabva apa tikatarira
tanga tisina dambudziko remhirizhonga kana zvazviri kuitika izvi ndufu yakafanana nedzidzisi. Kuda inyaya here kuti vana vatanga kuita mari vari vadiki here hatisi kunzwisisa. Tikatara izvezvi madhara makuru haachakwanisi kana kuti amwe doro zvakanaka pamashopu apa nekuda kwevana vadiki ava. Saka ndandiri kukumbisisa kuti vabereki tisu takabereka vana ava. Tisu zvetokwanisa kutsiura vana ava. Dei tati umwe neumwe mubereki ane mwana pamba pake ngaatsiure mwana wake ave mwana akarongeka. Tisasangane rufu hwakafanana nehuhu. Izvezvi tikatarira hakuna mubereki kana titiko pane munhu anganzi angatsiure mwana akateerera kana vari pamashopu vanenge varapa. So vana vedu ava ngavatsiurwe. Todzoka toenda kumasabhuku. Masabhuku iri basa renyu rokuti mutsiure mubetsera nevabereki kutsiura pame muri pamusangano. Kuonesana kuti mutemo unoti chii, vana ngavagare zvakanaka matigere. Ventabva ipapo ini ndakabatikana zvikuru zvakanyanyisa. Ndofunga pamhuri yanga iri kutaura iyi vazhinji havazvizivi, tingoti chinhu chimwe chete. Asi chakundirwadza manje ndechekuti isu pachezvedu taakupandukirana. Kukona kuchiziva raiti kuti chii chiri kumboitika, iri dambudziko nderei. Asi ndikuwa dambudziko riri kubuda nderekudhakwa kwakanyanyisa. Imari iri kuwanikwa nevana vadiki. So kubva pazuva ranhasi pane mutauro ambotaura achiti hatifani kusangana nechiga chakafanana nechichichi. Ngachigume chitange nekuguma pazuva ranhasi. At Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested.